Mangwanana nasitodangoti happy Easter to you all guys. Happy Good Friday. Muve ne Good Friday yakanaka. Asi ndichipinda ndichida kutaura nemi mangwanana nhasi. Ndoda kuti nimbokurangaridza chimwe chinhu wani. Ndoda kuti nimbokuonesai chimwe chinhu wani. Wakadzidza nevamwe vanhu wakadzidza navo vakati wandei guys. Vamwe vezera rako wakadzidza navo vakatenga dzimba. Vamwe vezera rako wakadzidza navo right now vane magonyeti. Vamwe vezera rako wakadzidza navo right now upenyu hwavo kwatove kumberi mberi, iwo uchiri papo pauri papo. Unozvibvunza wozvitarisa kuti nai Mwari, saka ini nemhaka yei ndiri pandiri panapa? Wozvibvunza kuti nai Mwari, kuchikoro chako chaiko ndaigona kudarika vana ava. Tasai muone paupenyu penyu hwavo hwava kure. Iko zvino kuti kana uchivamurusa vanokumurusa nekidzi gonyeti kudai. Kana uchivamurusa vanokumurusa nechigumwe kudai, so hausisiri mulefu yavo, wave kulefu yepasi. And then wotarisa vakawanda vakakura uchitamba zvigaba navo, vakakura uchibika matope navo, vakakura muchitamba zvana mai nababa navo, kuti upenyu hwavo vatovefa. Vamwe vari kuna America, vamwe vari kuna Canada, vamwe vari kuna Australia, vamwe vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ini Mwari ndichingori pano, handina achandiri comfort ndiite. Unobva wazvitarisa, wobva wazvidzikisira pasi, wobva wazvitarisa, wobva wazvishora, wobva wazvitarisa wozviona sefela mulife, wozvitarisa woona semunhu asina basa, wozvitarisa woona sekuti life yako Mwari vane favor. Wotenga kugunun'una kuti ini Mwari havandipinduri, ini Mwari havatombotauri neni, ini Mwari havatombondinzwi, ini Mwari vakandisema, ini Mwari vakandirasa. Totenga kutaura zvakawanda wanda pamusoro paMwari. Ndoda kubvunza mudikani kweseni imwe chete. Uri kurangarira here kuti pane vese vauri kuona vane magonyeti? Uri kurangarira kuti pane vese vakakura navo vari kuna Australia, Canada, America? Uri kurangarira here kuti pane vese vakakura navo vauri kuona right now vakatenga dzimba, vamwe vave nemabhizinesi mahombe aunoziva kuti iri ndiranhingi ndaidzana naye ndaitomukopesa kuchikoro? Wakamborangarirawo here kuti kune vamwe vavaitamba navo vakavigwa? Wakambozvirangarira here kuti kune vamwe vavaitamba navo as we speak right now vakachererwa, vasati vasvika pa30 years, vasina kusvika pa25 years, makaviga vangani? Ndoda kuti udzokere kumashure, ucheke kumashure, urangarire kuti vangani vawakakura navo, wawakatamba navo, wawaidzidza navo vakacherekwa pasi. Not kuti vaida kufa, vaitodawo upenyu, vaitodawo kusvika pawasvika ipapa, vaitodawo kudarika pauri ipapo, but havana kusvika ipapo. So unombotendawo here Mwari nechipo cheupenyu? Uri kumbotendawo here kuti usati wagunun'una, usati wasvora Mwari nemuta yaushu, usati wasvora Mwari neimba yaushu, usati wasvora Mwari nelife yanhingi, iwewo pachizvako unombotenda here kuti bati Mwari, no matter whatever that I'm going through, no matter life yandiri kurarama, but Mwari ndoda ngokutenda nechipo cheupenyu, nokuti hakuna anoda kufa. Mandichengeta kusvika pano, vananhingi nanhingi, une list yevanhu vakafa. Vakafa kaMwari avanava, vakatovigwa tichiona, but you are here today. Zvinhu zvidiki zvatinotedza kungotenda Mwari. Yes, zvakanaka chose kuve nematerial things. Yes, we all envy to have material things, but chikuru chakakosha upenyu. You cannot have material things in death. Chimboteka kumashure utende Mwari neupenyu hwako, kuti Mwari ndoda ngokutendai neupenyu hwangu, here I am today, nhasi ndokurarama. Ndoda ngokutendai Mwari. Do you know kuti wakabuda mukati menyika yeZimbabwe zvinhu zvakaoma ukaenda kuBotswana, ukabuda mukati menyika yeZimbabwe ukaenda kuSouth Africa? Unoziva here kuti kune vakashayigwa nyasha dzekutokurusa bhodha iroro nemumvura mawakapinda namo vachienda kuSouth Africa? Haurari usina kudya, unorara wadya. Haurari uri murima, unorara uri mumagetsi. Izvozvo zvinhu zvidiki zvaunombozvitenda here Mwari kuti Mwari, at least ndakagona kuuya kuno ndiri kushanda zvangu ndiromba ndiri madhimbi, but at least vana vangu vari kuenda kuchikoro. Usakombeye life yako nelife yanhingi. Ita iwewe, zvitarise iwewe, tenda Mwari nezvinhu zvidiki, chipo cheupenyu chikurusa kudarika material things, because haugone kunoita material things uri mukati meguva rako. Saka ndoda kuti umbotenda Mwari nhasi Good Friday, umbozvitarisa ucheko kuti Mwari, handidi kutendai zvinhu zvakawanda, ndoda ngokutendai nelife yangu. Vanhu ivavo vakasvika pavakasvika, noti nguva yekusvitswa naMwari papo yanga yakwana kuti vasvike. Iwe mira ipapo, uchasvika. Kana nguva yakwana uchasvika. Stop comparing yourself nemunhu wakadzidza naye because waidza naye wagara pabhenji rimwe chete naye, kana kuti pacheya imwe chete naye, saka you should be on their level. No. When God says now is the time for you, for him kuti akukwidza, achakukwidza. Wakarivara, anokufurira masuso, panongovhurika rimwe suo rekuti unoshamisika newe. Ende vaya vari kumhoresa nemakinhasi vachazenge vakuuya vachiuya nepasi petsoka dzako, vachikunyengererawo, vachitokumbirawo kuti uvamhorosewo. Ndangoti ndikurangaridze mangwana nhasi kuti upenyu hwakakosha kudarika zvinhu zvese. Before you gunun'una, chimbotora nguva yako to reflect. Chimbotora nguva yako umbotarisa makuva ari kumashure kwako, umbotarisa makuva akazara kumberi kwako, ubva wati Mwari ndakutendai nechipo cheupenyu. Mwari akuitire zvakanaka guys. Enjoy your Good Friday.